Ini ndinoitwa Givas Karume. Ndine makore 57 374 Mutare Park Mutare. Ndinoshanda ndichidzidzisa panonzi paDope High School kwaRusape under Makoni district. Saka ndakaita dambudziko rekuti ndakatanga ndichinzwa muchest muchindirwadza ndichienda kumadoctors ndichindobatsirwa ndichipiwa mapiritsi kusvikira muchest muya makapedzisira makuita zvekuti ndainzwa mashoulders kuseri kwese ndichitange mutange mumasides mukuita ngekuti ukarora neside kuita kuruduka kunobvunza kuchirwadza ukada kutenderera kubvunza kuti uita sei kuchirwadza. Saka zvakaramba zvakadaro for a time ndichingoendawo ndichida kutsvaga rubatsiro zvokuti ndakaenda kumadoctors ndofunga kusvika pandiri izvozvi ndo kuti ndakaenda Christmas ndakaenda 3 times munomu ndikaenda kwaRusape Christmas ndikaenda kuti kwaSt Joseph ndichitsvaga rubatsiro but mapiritsi andaipiwa ndakaona kuti anga asina zvaita sinaingoenda ndichiita sei ndichipiwa kusvikira ndafunga zvandamutora pandakazoenda to the last doctor ndabva kwaRusape kuti ndinoitawo zvemasports. Saka pakatanga dambudziko charo rekuti ndakaita chiveve ichi ndaanda kuti ndiri kumasports club ndichikocha bhora. Pekutanga ndakaita zvoti ndiri coach, I was coaching women's soccer ndoenda ndine under 20. Zviya zvokuti tapedza training pane umwe mwana akati sei chimbondorera penalty. Saka pandakarova penalty yandava ndadona. Saka pano pekuti unofunga kuti maybe pane zvangoitika. Saka ipapo pakati pekuti tizokwanisa kuenda kuprovince nekudede ndipo pakazoita makumbo aita serious zvokuti ndaanda kuti ndiri kuchikoro ndaitoita zviya zvekuita kuti vanhu vasaone kuti ndiri kunyanya kurwara. Ndokubva ari panonzi Dr. Nemaire asesa physically zviya zvokuti zvigunwe zviri kufamba here ndobva aratidza ndobva zviri kufamba right leg because this one rakatoti flat. Iri ndobva ranguda akati no problem iripo ndeyekuti panogona kuti pane tsinga dzakadzvanyika. Saka tsinga dzozvanyika kwadzakaita manje pane magetsi emuviri aya haasi kufamba zvakanaka. Saka toda kuti tione kuti pacho pakadzvanyika ndipapi. Ndipo akati ndofanira kuenda for an MRI scan kuAvenues Clinic. KuAvenues Clinic takazoenda ndofunga patoita katai because $700 scan iyo yeMRI. Saka for each scan is $350. Saka ndakazondoita kuti scan iyo ndikatabhadhara $700 then yepano tazoenda kunoona Dr. Nemaire akanga auya kuno the specialist akati mari iri kudiwa for an operation because spine ndo ine problem. That's why ndisiri kuita sei ndisiri kufamba. It's right above, just above the breast level kuri kumusana. Iye akati pane growth. Saka that growth inofanira kuti irimove. Yaremovwa then we decongest the spine because yakamuchaona pandii yakadzvanywa kudai so you can see kuti spine iyo pasara padidi pakaita kadidi kari kure. Saka it's an urgent operation but pakazonzi chienda for a quotation ndipo tikuona kuti we might need the money to do operation but the cost we don't have the money. Yakanonzi 8 because yake doctor 6.6 plus akati kupari kuhospital kwanonoitira private it's plus or minus 2000. Saka ndo panenge patinonosvika kuchi ku 8.6. Saka we need a specialist neachamubatsira wacho nezvichadiwa neyekuzoenda kunobhuka kwavari kunoitira operation. Saka total unoita 8.6. Saka kuti tikwanise kuwana 8.6 yo itse tikwanise. It's 8.6. Saka 8.6 here, what are we doing right now? We are reaching out to anyone. Paka create a GoFundMe never fund but that one I never know. Chirikubuda ndafunga kuti akaicreate inongori $90.
Saka looking at the agents, from what the doctor said, because he was saying that the condition you will end up much of a point that you can't control all the bowels. Wait, which because I wait to say. Saka kunonoka kwazvinenge zvichiita ipfungwa dzinenge dzichiita dzinenge dzichingogara. Alright, when are we going to get to that point? And actually, even if mukanyanya kuzononokesa, what we don't want is the spine kuti isvike papoint yekuti inosvika pakuti inodambuka because kupismas ndiye akatozonyora futi tsamba ikaenda kwaminister. And he is running around kuti atry kuita sei kuona kuti tingawane chii. And the GoMe Fund account mukaenda even pawebsite, pafacebook, whatever, kupe magroups akawanda iripo. And there is, I think, even an audio imwe iri kufamba yemumwe munhu wandakadzidzana naye akauya panapa. She was yet iwo zvokuti haana hazvina kumuitira zvakanaka, so she had to do an audio yakabva nokanda pagroup redu remaformer students vepamutare teachers college ya93. And kuchikoro kune vana vechikoro vari kutraya kudai. Last week there was a pastor who was here akatonda akunotorawo ndakuendesa kuchechi kwangu kupi kwarusape. And this week ndakagara student mwana wechikoro wandakaticha akangonzwa the plight ari South Africa. Ndinoitwa Mr Karume, Lizzy Karume, ndinoshanda paMutare Polytechnic. Ndakaenda palive musi wa1 July ndiri kuti ndimboona kurwara kwanga kuri kuita baba. Baba vanga vane nguva vachingotambudzika vachienda kubasa tichivati daimambotora leave asi vairamba vachingoshingirira kuenda kubasa semunhu anoda basa rake. Saka vakazouya pano mumwe musi ndakasvika ubva wabasa ndichisvika vana vari kuti baba vabva kuchikoro kwavo vauye vasingagoni kufamba. Kumusoro kunoita kunge kuri right, kubva muchiuno kudzika kudzasuku ndokusina simba. Saka vanotofambiswa vari pawheelchair kudai. Mukomana wavatorawo vagadzika mutabhu vogeza havo vega sezvo maoko avo achimovha. Kana vapedzawo vatakura vaenda unovapfekedza hembe vari pawheelchair pavo. Apedza pamubhedha havachatogoni kuti vadini vakwire varare. Saka vatinotovawaridza vanotorara pasi. Saka dambudziko iri rakandiomera zvikuru. Saka ininiwo ndakazokuvara gumbo rangu rekuleft rakatyoka on both angles. Ndadzoka kuno situation yandomerawo shamwari yangu yauyawo ichiti regai tinoona kuti vakarume varise ndopakasvika akati dai tamboenda kunonamata. Saka takatoenda kunonamata pakuti taakudzoka kumba ndopandakatsika uswa kubva ndatsvedza kubva ndatotyoka. Pakutotakurwa ipapo kutoendeswa kuhospital, general hospital, kwakutorwawo max-ray kwakonekwa kuti ranga rakatyoka on both angles, ranga richitoda kuti riiswe simbi. Saka inini ndakashayiwa mari yekuiswa simbi, vakanditi 1800. Kwakubva ndatodzoka zvangu kwakudini, kwabva ndaiswa chiback slab, kwabva ndazoenda kuiswa plaster kupremium. After 8 weeks plaster yabviswa, mbori rakanzi mabhonzo aramba kubatana. Ariri kuhila zvisiri izvo nekuti mabhonzo akaenda kodi akatyoka akadai, saka haana kubatanzwa kuti adai. Saka riri kungohila mabhonzo aya akadai. Saka chiremba wacho wakanditi raifanira kunge rakaiswa simbi. Saka akanditi edzai kuritsikisa mumboende kubasa nekuti mazuva enyu akudini akushata. Hatiri kuti mudini muzotambudzika sezvo riri kuedza kutsika, ritsikisei
pamunozodzoka after 1 month toona kuti rinenge rasei asi raifanira kunge rakaitwa operation rakaiswa simbi nekuti ndakatoona kuti vamwe vanhu vakatoiswa simbi idzodzo vakatyoka pandakatyoka patakadzoka kureview last month vanga vakutofamba zvakanaka vamwe vakanga vakatotyoka zvitori serious vanga vakutofamba zvitori nani pane makumbo ano gumbo rangu iroro saka ndiri kurwadziwa of course ine ndiri kurwadziwa negumbo rangu asi ndinotomogona kusesekedza kufamba nezvinhu zvangu zvemaclashes zvangu but baba manje havatofambi zvekuti dai mari ichiwanikwa ndinototi baba vatange vaite sei varapwa zvavo vagone kufamba nekuti hapana chaunogona kuita usingafambi hapana chaunogona kuita usingafambi inini handigoni kuvatakura kana dai ndaifamba handitogoni kuti ndivasimudze kana kuenda kunovagesesa dai papasina mari saka chishuviro changu chekuti dai tagona kubatsirwawo tiwane mari yekuti vaite sei vaitwa operation yavo vafambe inini gumbo rangu ndinodawo kutorite raiti kana zvikanzi nachiremba mari kana ikawanikwa zvikanzi richiri kuita operation ndiitwe asi vakatova harichaiti ndizvozvo ndinenge ndichingozvigamuchira zvavanenge vataura nachiremba vakanditi ndizodzoka musi wa21 November kureview asi mari dzacho dzinodiwa kuoparetwa 1800 akazondikwetera vakanditi 1.7 USD vanoda cash vakati imari yachiremba nevanonyaradza pakuopareta hapana hospital fee ipapo hospital fee mara KGS pachena hospital ndeyavo vanoopareta vacho including masimbi avanozoisa nemari dzavo dzibasa ndo chichemo changu chandikuchemawo kumhuri yeZimbabwe kubatsirwa izvozvi chikushupika hatina mari basa kwandinoshanda allowance yandinohora years itori neloni kamari kandinohora kamari kadikidiki kasikatokwana kutenga chikafu zvamanzwa baba vachitaura kuti izvozvizvi tikutoizausevera iko kacho chikafu tikutorarama kana mukanzwa chita mukatoona tina tine chingwa tinenge tataurigirwa nevanhu vanenge varuya kuzodhora nomamiri azvakaita saka inini ndanga ndiine chikumbiro chekuti vanokwanisa kundibatsira paecocash namba yangu 0773 770 124 ndo namba yandinoshandisa iyoyo vanoda kushandisa ecocash. Munogona zvakare kundibatsira muchiisa mari pabank account yeCBZ 6326 0151 45 0025 ndo yeNostro account ari maZimbabwean dollars. It's 6326 0151 45 0015 ndo yeZim dollars. Style account ndi Givas Karume GIVAS the account holder Mutare branch. Alright, saka pari zvino muri kuramurama sei mimi financially nemhuri since musiri kuenda kubasa? Mazuva ano zvakaoma ndiri munyika.
pane paunomerwa nezvinhu zvokuti pamwe pacho hauzokwanisa kuita sei, nokuti nini kazhinji am indoors handitobudi because handikwanise kumuka, ndinototakurwa kuropa ndendakarara. Saka am always indoors. Kazhinji ndinotorara pamwe kusvika 12-1 ndiri ndozomboiswa pauchiya ndogara pawindow bedroom kwangu kuti ndikwanise kumborefresha ndichimboona hangu kunze uko. Asi in terms of finance, nekuti mari yacho kuti tichengete hapana. We are trying to keep the little that we have. Saka chatakuita takutoita kuti iwe kuchikafu ndokwatakuomesa zvakasimba, because in the morning, if my kid was here, she would tell you we eat porridge in the morning, pamwe pacho tikangowa nosadza nemaveji in the afternoon, that's it. So that we are trying to have the little that we have tichiita se tichichengeta. That basically, that's the life that we are living right now. Ekuti kuti tikwanise kuti timuke tirarame tichiita kuti pamwe tigawane chingatipe upenyu hwemwana.